Ah, chakaitika ndechekuti baba vangu namai vangu eh, vakaroorana vari vana vadiki mumwe akanga aine 20 eh, amai vanga vaine 16 years ndokubva vazvara mwana wavo mukomana anova ndiye inini saka zvadaro e, vakangoti garei garei ndokubva vazorambana varambana kudaro baba vakabva vadzinga amai vangu ndokubva ndasara ndichigara nababa amai ndokubva vaenda uko vakaenda e, baba vakasaro ndokubva varoro mumwe mukadzi e, vakazoita vana vavo two saka ndakange ndichichengetwawo nastepmother ndichigara nevana vamudhara nastepmother unongoziva kuti upenyu hwekunge uchigara nastepmother hunyatsoita zvakanaka uko amai kwavakaenda vakaenda ndokubva vasinoitawo lucky ndokubva vanosangana nemumwe murume anga ari businessman ndokubva varoorana ndokubva vaitawo vana vavo three eh, vachitoranawo mabhizinesi avo kwavakanga vari ikoko saka nekuzokurawo Eh, ndakazongoona kuti upenyu hwandiri kurarama panapa ndichibatwa rafu nastepmother nevana vavo rega ndingofamba zvangu nditsvage basa ndokubva ndafamba ndokubva ndaenda kugwanda uko mumafarms ekugwanda ndokutonosvika ukuya ndokutanga kutotsvagawo basawo semunhu anga akura ndokubva ndaonawo basa e, pafamu pepane vamwe madha vanenge vari kansela ikoko vaine mabhizinesi avo ikoko asi murume wavo ainzi anga akafa e, vana vavo venge vari abroad saka mai vaitogara pamba pavo pafamu ipapo nemusikana webasa ndopakanokanosvika ndatanga kutoshandawo papa sagarden boy ndichingodii ndichingodii saka zvadaro amai vaivaiwo semunhu anga ari munhu wechikuru e, vakabva vatanga kundichivawo ndokubva vandikumbira kuti ndinge ndichidanana navo inini handina kurambawo ndobva ndatanga kutodanana nashuga mami vangu paya ndichidanana nashuga mami vangu kudaro e, vakazondipa kamari e, zvakanzi chengeta mari ndoda kuti tozoenda tinoroorana asi munongozviziva kuti kudanana kwevanhu vakuru takanga takutosanganawo naamai vai vai e, ndobva vangobatawo pamuviri Eh, vabata pamuviri kudaro saka vakazonditi achiita ah, se chihandei unokanda kamari unondiroora eh, tozochata toita se toita zvinhu zvedu mune zvakanaka eh, saka ini ndakanongoti orit hazvinetsi chirega ndidedzochi baba wangu nana sekuru vanguwo vamwewo vakanga vari padhuzewo kwana mudhara ikoko toita se tobatana toenda tinoita se tinoroora saka ndatotumira tumira baba wangu mari paya netumwe nedzimwe hama hama dzangu vanin'ina vana mudhara eh, tatoronga zuva rekunoroora saka taifanira kunoroora iri saturday ivo vaifanira kusvika kufamu kwataigara iri thursday saka zvadaro vakabva vanoti pfacha pfacha iri thursday e, mother vangu vatobuda vangu vatomboenda havo kubasa kwavo semunhu anga ari kansela chakazondityisa hama dzangu kana kuti chakazondishungurudza chakazoita kuti ndive ndiri pano ndichitaura nenyaya iyi ndichitaura nyaya iyi ndechekuti mother vaya pavakadzoka e, takanga takagara pakagazebo karipo pafamu nana mudhara nedzimwe hama hama dzamudhara mother vaya pavakasvika eh, ndichitonongedzera mudhara wangu kuti achi eh, madhamu wabva wasvika mudhara wangu akafenda ah, afenda kudaro tamudira dira mvura amuka akungochema achiti nhai mwana wangu sori ako ndakakutadzira ndakati chii zvakanzi ava ndo mai vako akanga asina kunditsanangura kuti ndo mai vangu ava mai avo vangu vasingatoziva kuti ndinichi mwana wavo wavakasiyawo apa mai vangu vane pamuviri pangu zviri kundinetsa hama dzangu ndibatsirewo ndokuguma kumasoko angu.